Atinoko kwazisa hii mburi ya Zimbabwe kusangana kwa tiri kuita nasirari mwezuwa. Munotondera paya soko na chihera vachikupaika nau zekutra kwe zimba pamujuru kwa Mamina Mhondoro ngezi. Ndiko kwa tashanyira kuti tione kuti vazhinji maiti bvunza kuti update zvamira sei. Moto uchiriko here kana kuti wakapera. Ndofunga sekuona kwa makaita apa video ria. Ndanganda kanganwa rangu zita handinozi Andrew Neshamba. Esengwa zise muri Zimbabwe. Tino kruzi like subscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Sekuona kwa makaita video rakapedze sira kutorwa riaka nana soko pakaita ohoho pakaita Zvibhakera vanhu vachirovana. Ndona uyacha itafambira kuti tizoona kuti ko moto uchiri kuendera mberi here kana kuti wakamira. Makaona gogopaya vakabva zvakare vachiita zvekumhanyiswa. Vana soko vakamhanya, vana chihera vakamhanya, motokari ikazopedzisira yavafira mumugwagwa. Vachitotenda Mwari kuti yakazofata kunzvimbo iri kure. Pamwe dai yakafira padhuze taigona kurohwa nevakomana vaiinganduka. Naizvozvo katasvika zvakare pamba kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Asi tine urombo nekuti hatisi kukwanisa kunge tichitaura nevari pano nekuti pari zvino vakamhangarwa kuna mambo kuti aiwaka makatinanga uroi. Ipapo ndopatisazive kuti akananga uroi ndivo hereve pano kana kuti ndigogo kana kuti vakanga vaita izvi semhuri sezvo vakanga vaona matambudziko ekutsva kwedzimba achiwandisa. Naizvozvo ndofunga muri kuona vanhu vakagara panze zvina zvina kumira zvakanaka. Taudzwa ndofunga mbedha wamuri kuona besi iro rakatotsva nezuro kuratidza kuti moto hauna kupera. Vanhu vachiri kurara panze. Asi chakushungurudza ndechekuti izvozvi zvakashata zvichiitika mhuri yacho yakupomerwa zvakare kunzi imimi ndimi makuti nanga huroi. Naizvozvo chishanu chino kudare ramambo benura kunenge kuchitori nedare nekuti vakanomhangara. Kunenge kuine dare rekuti aiwaka makatinanga huroi. Naizvozvo isu seDrewmas Media muchationa zvakare tiri ipapo tichikupaika nhau yacho kuti tinzwe kuti iri kufamba sei. Hatichazive kuti ari kufanira kupiwa mhosva ndiani apa. iDrewmas Media here yakauya nagogo vanobatsira kana kuti ivo vepamusha vakati tiroda kubatsirwawo nekuti honai zvinhu zvaparara tiri kurara panze ndivo vachapuwa zvakare mhosva. Naizvozvo ka ndikakwanisa kubata mambo benura muchaona zvakare ndichivaunza pano ndichitaura navo ka vagotiudza kuti nhau iyi iri kufamba sei. Asi naizvozvo chandoda kukuvimbisa ichete ndechekuti musi wedare isusu tichange tiripo. Pari zvino regai ndimboedza kutsvaga mambo benura tinzwe kuti vari kuti chii. Pane here zvavari kukwanisa kunge vachitaura panguva ino nyaya isati yatongwa kana kuti vanenge vakumirira kuti vatange vatonga nyaya yacho. Semaitikiro azvinenge zvichiita ticharambawo zvakare tichikunzirai nhau iyoyo. Ndofunga baba vepano vamuri kuona taedza kutaura navo asi vataura ivo kuti makundipinza panguva yakaoma nekuti pari zvino vakatotumirwa tsamba yekuti vange vachisvika kudare uyezve vanofanirwa kubvisa $35 yedare kana mbudzi. Naizvozvo ndizvo here mhuri yeZimbabwe kuti uri kutsva kumusana uri kutsva kudumbu. Saka naizvozvo ticharamba tichikunzirai nyaya yacho kuti tinzwe kuti ichange ichifamba sei. Mambo totanga chiti tikukwazi sei. Aiwa tinotenda. Tauyawo nenhau yekwamujuri. Takaona vanhu vakupedzisira vakurovana vachitandanisana. Meno masoko amungade kutaura pamusoro paya. Ndingati vanhu vekwamujuru dambudziko ravo riri mavari ivo. Drewmas yakauya nambuya vainzi mbuya magumbu. Mbuya magumbu ava first time kuuya kwavo ndakanga ndisipo. Kechipiri ndipo ndakawana varipo asi vakanga vatotanga nyaya yavo. Vanhu vekwamujuru vakanzi right
ndauya kuzodzima moto. Ivo vakati hatidi kudzimurwa moto chete. Tinoda kuti tizive munhu akonzera moto. Vakati handina kuya ndakagadzirira kuti ndizokuratidzai munhu akakonzera moto. Ndombodzokera. Ndozonodzoka. Negrass ndokuratidzai. Ndakadzokerawo musi wacho iwoyo. Kundinono kuti zvinoitwa sei. Mbuya magumbo ndokutora mucheka wavo ndokuisa kumudhuri. Vanhu vakadeedzwa vakaita line up vakatarisa pamucheka hapana kubuda picture yemunhu uya uya akakonzeresa zvikanzira kuti ndonyora pajira zvavaramba kubuda nembo vakanyora mazita pajira asi vanyora mazita kudaro paive nemapostori vakanga vakagara pa next door mumwe wacho mukomana akanga asitoripo aitove mwana wemumwe mupostori wamujuru mukuru aive musha iwoyo Nomba hanzwa kuti zita rake rataurwa ipapo. Asi ndakambenge ndavakomekedza kuti abatwa neasina kubatwa. Hatisi kuda mhere mhere pano. Because hatidi kuita zvinhu zvinenge zvekurwisana. Abatwa nanzi tinoda runyararo. Mozoenda pasecond stage. Asi vakatanga kungopenga vanhu ivavo. Zvekuti mbuya magumbo vakatizira mumota mangu. Ndima vakaponera vakuda kurohwa nevanhu ivavo. Uyu mukomana uyu ndiye anonzi muprofita wechechi yemadzibaba vamwe vacho ava vakazoda kubisa hembe vakatobisa hembe pamberi pangu inotori mhosva iri kuuya kudare izvozvi musi weFriday nemukomana wacho akakonzera mhirizhonga iyeye vabva ipapo vakaona kuti vapara mhosva nomba vada kutanga kumhanya kunomhanyira kumapurisa that means vaiva kutonomhanyira nemambo wacho kuti mambo vakauya nevanhu vakakonzera mhiremhere asi mapurisa akati kana mambo vaivepo dzokerai kwa mambo saka izvozvo vakauya vakamhanyira kuti chakanangwa uroyi asi sekuziva kwangu havana kunangwa uroyi vari kupomera vamwe vavo vari kutsvirwa nedzimba kuti ndo vari kutipomera uroyi asi sekuziva kwangu havasiwo vakati ndo varoyi mazita akanyorwa nagodobori haana kunyorwa nevamwe vavo saka ndiri kuona sevaruda kudisturba Drewmas nambuya avo kuti vaite basa ravo sezvinei takatsvaga mumwe godobori nomva auyawo akangosvikotarisa nomva ati imbobvisai mwana uyu aende kune imwe hama kuda ndokuti moto uyu usabvire pano because mwana uyu ari kuti chaabata chinotsva imba yaapinda inotsva nomva abva ndokuenda kune mumwe musha kunonzi kwachirati nomva asvika apinda mumba imba iyoyo ikatsvazve saka tiri kusheya kuti todi nenyaya ininiwo samambo ndakadeedzwa nemumwe musvikiro ari mudunhu mangu akati handisi kufara nezviri kuitika mudunhu menyu mambo ini murimo mandinooperetera madi kudaidza vanhu avauya kuno this is 3 days ago nomva ndaenda ikoko akanditaura kuti chidaidzai vanhu avauye kuno ndimboedzawo ndinoti moto uyu haudzimi here ari padhuze naikoko ari padhuze nepamamina paya saka ndiwo mashoko andingangoti ndinawo moto uyu vanhu vashungurudzika nemoto ndiri kushayiwo kuti ndodi kuti ndibatsire vanhu vari mudunhu mangu kuti zvibude pachanoti ini handina mhosva nekuti akakonzera moto ndiyani ndoda kuti moto udzime umire uyu vanhu vakatsvirwa nechikafu DDC vangu ndakamutaurira kukadoma kuti please ndozviziyai nyaya yemadzimambo iyi asi vanhu vakatsvirwa nechikafu chiendewo kuma welfare organizations vabatsire kuti zvingaitwe sei kuti vanhu vabatsirwe nechikafu nemagumbeza akatsva ndopane iye zvino izvi ndiri kuda kutovadaidza vanhu vacho kwamujuru kuti vanobvumirana neniri kuti vaendewo kune uyu wemhepo musvikiro uyu vanotaurirana nazvo because iyani ane muonero wake wakasiyana newambuya magumbo saka isu hatisi kuti mbuya magumbo havagone kana kuti iye anogona tiri kuda chete munhu anogona kumisa zvinhu izvi because ini ndamambo ndamunhu mukuru handisati ndambozviona zvinhu zvakadaro zvokuti moto unongobvira mwana ari kuenda kuchikoro yunifomu inobvira iye hatsvi aiwa pakaoma ipapo vanishamba aiwa tinotenda zvikuru Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakambuonana tichazoonana nerimwe zuwa ama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Rrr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